Even the sisters in the family. Saka stovi ndemisene ba. Hayi usabati apa yakutole kumbare ndaurira kumbare uyu. Kutole kuti. Ndikunyepera. ndikutendera ukadaro. Aya. Mutore. Ayo usaende kakule mutore yani. All right, that's the guy. Sarwe marata. Ndiri marata. Ndamane muno yele chipedza ukonita. Ndikudai wewe. Ndiwanda fambira kumbare shamwari. Arredu toti mbosimba. Kuda usimbisa yani. Kwa nini kandi busy kaukonita? Izvozvo nyambori busy shamwari. Unotanga wambobuda uzoita busy. Uzoita busy time. Okay. Ndochindelero. Uyo. Ndizozikwanise shamwari. Ndochindelere. Wambonero. Ndiye uchindevere. Vogara chingomtora Ya uyapaduze ningetso kuona ka uchindevere. Arwarata gava Polanka. You don't understand Polish, man. I don't understand Polish. I understand Zulu, Ndebele, bro. But imagine now there's something. It's alright. You are utanzi Poland vaoga. Vakambokuenda anoziva. And I was there since. uyu mudevero rumwa chibuku kewo watimbostora chimwa chibuku Ndio chiri kubuda. ndinonda chibuditsa Ndechangu. Icho muridzi. Poland chiri The Polish man. ndiri Polish pana zvina basa Chimotaura Polish ngochitaura. chani Ngochitaura bwana. kemakambochitaura chikanedhenira apa pavidhio imi marasta mimika mati minox munomamusiya imi muchingo baizwawo ngaambotaurawo chikanedheniri Chirungu kachikana. it's not the same. It's not the same. Urimzingatibweka amuchimumatanzi uyo Kwira mna second. Kwira kwenu. amuzvizive kamunepfumatechi Africans. Achitaura wanu chinakirwa pana mukomenta. samdanati makuresa munhu anambokudza chikanedheni ngachitaurewo yanenge achingopinza marasa nai kana ndiugava shamwari Amana uchitaura. ngachitaure aya but marasta enyu aya mutarisaiuka mukadzi wangu ndichazomuratidza kuti ndandiri kuzimbabwe shamwari ndozana chapinda mavhidhio Anega. kocham cię bardzo. Słyszysz? Ja cię bardzo kocham. Jutro będę w domu, ale nie dzisiaj. Dobra? Hello. Tutaj jestem w ghetto. Słyszysz? Bary. Original. Yesaya. Soshish. Nie mamy taki ghetto w Afryce, taki to samo jak tutaj. Okay. Tutaj jest original ghetto. Sudai. Yeah. WhatsApp. Kure kwatoipa Ko WhatsApp notishi. Mubvunzira Sweden kunoboho. Anoti ndege Hakuna kana chinhu chiriko kuSweden. Waji ndiko. pawataunza Jindobre. Ndobe. Ugo kuva match. Kuruva match. Showed. Nini ndirimu.
Unazituka. Shikata yo.